Achiperi mushemuri yeZimbabwe, conversation yakaitwa naED Mnangagwa pamwe chete napresident wekurussia vaPutin aiwa yakonzeresa ndokuti yabva yatokonzeresa kuti aiwa nyangwe nemaactivist emunyika yemuZambia vamise kana kuti vade kuboycota aiwa the SADC Summit iri kuitika muna August. Sanapinda mashoko ataugwa nemaactivist emuZambia sezvamungoziva kuti aiwa pave nemarelations anga aripo pakati peZambia neSouth Africa, maallies anga agara ari vachiwirirana semapresident pakuvakidzana kuchidzana kwavanoita. Sanapinda mashoko abuda anyogwa pana vanhu nhasi ndibva wasubscribe like utina on the bell icon. Tipinda papage tinoona kuti aiwa Joseph Kalimbwe zvashoko yake anopostwa naJoe Chama mutauri waED Mnangagwa anyora achiti in light of the video and provocations on our country by ED, Zambia must number 1 boycott the upcoming SADC summit in Harare. Number 2 expel the Zimbabwean ambassador in Lusaka. ED could have just begged for aid and not badmouth Zambia. These guys have provoked us for a very long time. Mashoko anayotegwa naJoseph Kalimbwe achiti aiwa varume ava vakatiprovoka kubva kudhara. Noda kuti Joseph Kalimbwe anoziva kuti aiwa vana hichilema vaimiramira naED Mnangagwa nyangwe kumuinaugurata nyangwe vakafesa any challenge aiwa ndo vaiva vekutanga kumira naED Mnangagwa nanapresident Ramaphosa ndo anga ari mafirst allies aED Mnangagwa. Nyangwe panhau dzeSADC pane mamwe makunga aitombomira achinzi aiwa vana hichilema aiwa vari kuita kuti vagadzise dispute yenyika yeZimbabwe through SADC chichichichi ndo nhau dzaibuda. Asi panapa vazongoshamisika vaingona matebho achitena ED Mnangagwa anotora mashoko akashata pamusoro peZambia. Saka chimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemuvhu rava kurohwa aiwa neZambia chiri vauda kuboycota the SADC summit. Pinai comment section medu kuti mafungiro enyu, sana subscribe, kulike, chontina on the bell icon.